padikani totoziva kuti ikoko nyaya iri pano chikurura majasikai tataura tichatanga chironga kuti ongororo iri kurakidza netsvakidzo kuti nyaya yekukumbira ruregerero haisi nyaya yakareruka. Kurudziro yechirongwa ndeyekuti kana taregera ngatiregerere muzvokwadi, kana takanganwira ngatikanganwire muzvokwadi, asi tinopasvika sei nekuti pane zigomba pakati pedu nenyaya iyoyo. Tambobvunza mubvunzo tichanonwira mvura maigondongwe nekuti baba machakairi vanga vati zvinoenda kuti watadzirwa zvipi. Ndikati kana zvino takuenda nekuti zvatadzwa ndezvipi takuisaka nyaya iyi muzvikwata. Ndizvozvo chaizvo zvandiri kuti tikada kudaro kuti zvinoenderana nekuti watadzirwa zvipi zvakutoreva kakuti kuregerera uku zvakuenderana nemunhu kuti inini ndinobvira apa ndogumira apa, kana pasvika apa handicharegerera. Asi ngatizivei zvekare kuti handicharegerera kureva kuti pane zvinhu zvauri kugara wakaisa mumwoyo mako zvawati haucharegerera. Pamwe uyo akauya akakumbira ruregerero, iwe wobva wati nepamusana pekuti zvakanga zvakatadzwa kusvika apa, saka inini handichazviteerera kana kuti handichabvuma kumuregerera. Ari kunyanya kutokuvara ndiwe nekuti zvauri kuchengeta mukati memwoyo wako, kureva kuti uri kugara uchizvifunga zvine zvazvinoita pautano hwako, zvine zvazvinoita even mukugara kwauri kuita nevamwe. Unogona kutopedzera vamwe vanhu shungu vasingazive kuti no, pane chimwe chinhu chaakaitirwa chaasina kuregerera, asi zvinozobuda mukuita kwako paunodyidzana nevamwe. Kuregerera ngakungove kuregerera, uye ngatizivewo kuti panapa tiri kutaura nezvekuregerera. Imbozviisawo mutsoka dzekuti iwewe watadzira mumwe munhu. Kana watadzira mumwe munhu, uri kuiteiwo, unonzwawo sei kana uchinge waenda kunokumbira ruregerero? Munhu uyo obva ati itobva zvako pandiri nekuti maitiro awaita handife ndakakuregerera. Unonzwa sei? Ndizvozvo mubvunzo wakabata hanzi unonzwa sei iwe ukarega kuregererwa. Ndiri kuuya kwamuri baba Gandari, nokuti patakaitoongororo takaona kuti kune vamwe vanhu vanotadza nebwoni. Munhu anenge achitozviziva kuti nhasi ndakavafungira, ndo zvandoda kuti vandizive, vandione kuti ndo zvandoda kuti ndiite izvi. Zvimwe zvakare kune kumwe kutadza kwekuti zvinhu zvacho zvinoramba zvichingooneka. Vamachakaire vambotaura kuti unenge uchiona, ngatimboti mai vaita chikomba, baba vaita kanawo small house yavo. Chinhu chekuti munhu haanyakarike muupenyuka, unoramba uchimuona. Vamwe zvakare tomboti baba vabuda varunza pakati pewanano, mukati mewanano kwaane mwana uku, mai vabuda varunza kwaane mwana uku. Mwana uyu achararama upenyu hwake hwakakwana kwavo, haarambe achingokuyeuchidzai here kuti kana baba wakati mai ndokudai, iwe ukatarisa mwana uyu, kana ava vakatiwo zvakati ukatarisa. Imboitorai ipapo Ganda richinzwa. Right, nyaya yakukora inini hangu nyaya dzandiri kuti tinoda kutaura panapa, tinodzitenderedza tisi nokuda kuti pane mumwe ada kuonekwa kuti inini ndine simba pamusoro peuyu, kana kuti ndauda kuti uyu ndimuratidze kuti iwe wakanyatsonditadzira. Tarisai nyaya dziri mumisha medu, nyaya dzemuroora naamweni, mukuashawo nekwaakaroora. Ndinopinda musha mandakaroora ndizive tsika dzemo dzakakwana, asi ndine chimakironzi musi akataura chiti, akataura shone yekuti. Saka dzimwe nguva kana uri mukuasha uri musha matezvaro ucharamba uri nhapwa. Murooro futi akada kusununguka stereke musha maakaroorwa, unozonzwa rimwe dare ratogaronzi akataura mashoko ekute, unotozvira raabhuku. Iwo goshamisika kuti zvinhu zvakaitika mazuva ese, tigodya sadza pano, tigoonekana, tigonamata, tigoita sei, asi vanhu vane chigumbu mumwoyo. Saka regai nditaure ndichiti panyaya dzinoita kuti dzizoramba dzichiita kana kudzokorora, kana kuti inonzi recurrence pachirungu, handiti inyaya dzimwe dzekuti nhasi tiri kutaura nyaya yekuti ndiregerere nokuti ndakakukumbira sauti, asi ndiri kutadza kutaura nyaya yekuti ndakaba nyama. Ichasara futi yakahenga, nokuti munhu wakukumbira regerere kuti kwadi kukumbira futi regerere niye mari yakaba.
nokuti apa wasarudza chokukumbira ruregerero. Pamwe pane zvandiri kuda kwamuri kuti ndikasataura ruregerero kuti Mai Chisamba chikwereti chandakakweretai paya zvakazofamba zvikadai ngano inonzi storyline. Imi manzwisisa but muri kutoziva pane zvimwe zvandakatoita zvandisida kutaura panguva ini zvichada kuti musare futi mune chigumbu chokuti kwezvazvisirei zvakuda munhu wacho wandiri kuudza obva ati kweinyaya yawaisirei taura tibva tapedza kamwe chete dare rino tisazorigara dare ipapo mataura zvakanaka vagandari kuti zvakuda munhu wacho kuti ataure kuti apa wandisirei, nekuti mukati meupenyu dzimwe nguva kwandiri hachisi chinhu chandingafunga kuti chingakugumburei, chinhu chandinofunga kuti tinozviitirana. Munoziva dzimwe nguva mukati meupenyu zvamunoda kuzoita kumba kwangu inini ndikazviita kumba kwenyu munogona kugumbuka. Tinoona vamwe vanhu kana ngatimbotorai sevanonzwana navanodini, mumwe anobva ati akasvika anobva avhura friji yemunhu atora chino atora mumwe avhura poto iyi wadai kusununguka, mumwe haana mhosva nazvo. Asi zvikazopidigurwa zvikaita kumba kwake chigumbu ichocho kuti ndakanga ndiine bhotoro rimwe chete remafuta, akasvika akaritora achitamba chisawira chake. Asi regai ticharamba tichingodzitanasa nyaya dzacho. Tikuya kwamuri wamachakairi dziri kutaurika izvo amachakairi. Nyaya yematadzo zvinoenderana nemakuriro ematadzo awaitirwa, nekuti chandakaona Mai Chisamba chinogona kunzi sori nemunhu ipapo ende atadzirwayo achikurumidza kuregerera kutsikana konzi mustriti, kana kuti takagara mubhazi rimwe chete zvedu ndichidya inini pai rangu kana chingwa mafufu odonhera pamuri, ndobva ndati movha mati ndiringira pachukira pano, kana ndosangana nachida kwapa chobva chandipachukira doro, ndobva changoti sorry ndobva ndati zvakanaka ipapo ndoregerero. Koita dambudziko rekuti tigere musociety umwe munhu pamwe angorwadziwawo nemararamiro aunenge uchiita obva aisira kana ipoisoni pamhuri yako apo, mhuri yako yebva yafa vanhu kana vairi kana vatatu, uchinyatsoziva kuti yauraya vananhingi nayo Gibson ochiuya paya ochikumbira ruregerero. Zvinonetsa nyangwe pamwe dzimwe nguva zvikabva pamwoyo pake zvinonetsa, nekuti Gibson uri kungomuona kuti uyo agerapo uyo. Saka imi mune muda kuti aferewo zvaita hama dzenyu. Aiwa, handidi kuti afe, asi kuti pandinongomuona chete ndiri kutongofunga rufu rwehama dzangu dziya. Zvakangofanana nevamwe wekuti tinombosangana patinopa counseling, tinodedzwa dzimwe mhuri dzekuti unowana paine dare rekuti vana vari kuakiuza baba, onzi baba vakaita urombwa uya uyu ndo hwaita kuti titadze kuroorwa, titadze kuita ichi neichi. Baba vaya votobvuma kuti aiwa zvakangoitika ndichiti ndiri kugadzira musha. Wobvaona kuti vana vaya nenyaya yekuti vamwe vatosvika maeji akurisa havachatorooreki, kana vari vasikana varume havachatorori. Zvinowanitsa vachina pachionana nababa vavo vari kubvuma kuti zveshuwa ndindakakuvhiringai vanangu, ndine mishonga yandaita, pamwe yanga iri yekurimisa, pamwe yanga iri yekudii, ndaita kuti musaroorwe, ndaita kuti musaite vana. Saka pavanongoonera baba vavo vega vanachingofunga kuti baba ndo vakatiunzira dambudziko. Saka nyange baba vakakumbira ruregerero unoona zvichinetsa. Ndizvozvo nyaya yedu iri pano ndeyekuti misha igarike, ndeyekuti nyika igarike, nharaunda igarike. Tozvinatsa seiko? Kakuoma aka kari muchokwadi, kakugumbuka aka kari muchokwadi, asi toita sei? Toramba takangaoma here kuti nekuti vakandida? Iye zvinopa ongoro netsvakiridza yatiri kuita mukati memisha chaimo, matoo nezvikwata. Ava vanenge vaine kafamily group kavo kasina dzimwe hanzvadzi nevamwe nedzimwe madzitete. Ava vanenge vainewo zvavo zvavanoita, kunyange ikave michato, kunyange ukarega kutoudzwa newekwako ari kukuda ari kusaidhirira nokufarira zvinhu zvinopfuura zvoitwa se. Ndo mararamiro here kukumbira ruregerero? Ndo nyaya iri pano, vadiwa vatariri nevateereri. Zviri nyore here kukumbira ruregerero? Zviri nyore here kubva maregererana nekukanganwirana? Vamwe vakarambana, vamwe vari kupondana, vamwe vari kuita sei? Ngatisangane muchikamu chinotevera.